Social media indinoremerwa nezvinhu azukuru ina ndounyepera indinoremerwa saka ndafunga kuti ndimuke patime ndichamuka nekugeza nekudii ndingogara ndoendesa nyaya dzacho handiti nyaya iri kunetsa ndingati iri kunetsa reka but nyaya iri kutrenda pane Facebook page rakanzi Fashion Police Zimbabwe mixed wazukuru handiti so pane mukomana nezuro around past 4 handiti na 7 past 4 akaisa foto rake anonzi Richard Mukwena. So Richard Mukwena uyu alright sandizinda kuzisa izvizere nekuratidza picture rachona kana unga usati wasubscribe kana unga usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo wekuti udi usubscribe wotena on your notification bell kuti pega pega patino uploada mavideos you will be notified handiti so zvekudima mukase maswera kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint nyaya iri kunetsa vazukuru ndoda kumbobvunzawo vazukuru vangu vasikana nemadzimai handiti ndoda kuti mundipindure ipapo because muchinda uyu akanda foto rake iri panapa so paakanda foto rake riri panapa macomments atanga kuuya macomments akafanira abati pana anonzi Kudzi Mudzamba abati akakomborerwa mukadzi wababa umwe wachona zvikanzi hanzi Jesus the Son of God, how excellent is your name, pataurwa ndimi wazukuru umwe anonzi Paida Moyo hanzi napaida hanzi ndabva ndatota umwe but not good hanzi can easily tell by the size of his by the shoe size kuti cucumber is original hanzi orgeta hanzi wangu variko vafana vane zviwetu hanzi vane zviwetu vane shangu diki munyika umu. Alright, ishu ere vazukuru takangonzwa kuti hanzi munhu anenge ane boots hombe shoe size hanzi inogona kudetermine futi kuti mubhurugwa makamira sei asi nyaya yandanyanyofambira ndeyekuti vasikana nemadzimai does size really matters? Inonzi size yesini ine basa here because panapa vari kunyaya dzepo nyaya dzachonaka dzakaoma vazhinji vakadzi vari kuratidza kuti vafarira zviri panapa size. So ndosaka ndimboya kuti mbozotaura nyaya yekuti size does it matter kana kuti haina basa. So imi ngatinyorerane kumacomments because macomments achona ndachiseka ndaseka ndikati ndingoita kavidhio ndichiri ndakarara kudai anditi tavatatotrega tiite kavidhio. So endewo muchinojoinawo magrupu epafacebook wazukuru especially irori group rinonakidzeri kana uchida zvekuchena chena zvemufashion anditi Fashion Police Zimbabwe aiwa it's a good group as well. Tinawo ana mvenge anditi unonopindawo mvenge uchiona kuti zvinhu zviri kuitika mastreets esocial media munozva zvakanakireka zvanakira futi kuti zvoni stress hainyanyo kubata muzukuru anditi ngataura nemacomments kuti size ine basa here kana kuti hazvina basa. Ndoziva kuti nyaya yagara inongotaurwa but ichiri kundinetsa nanhasi because handisati ndanatsowana minduro handiti so vazukuru, thank you very much for your unwavering support yenyaya munopa pachannel penyu. From Ango saying the only Zimbabwean Ango nchibva tati much love.